Headmasters social media madinoso radio na odinyaya dziri kufamba sei. Aiwa nhasi tiri muno mukadoma nditi. Nhasi zvandiroda kuti ndiite vazukuruka. Ndoda kuintroduce ai kuna social media guru wemukadoma nditi. Mudara. Muri sese. Anditi, asi maranings. Aiwa, zvandaitira kandoda kuti munge muri munozvi introduce chi kuti muri zvino kuti aiwa imimi ndimakabata chi. Social media, my handles, as a social media, mkadoma, my page. Moba, mava zivisa kuti my page is amora nande ari. Right, so far, inonzi Abishai analyst malama. Wachinje nyo nongondiziwa, tichingo tenderera mu social media. Most inonzi wanega pa kadoma ndizo. Kadoma ndizo, grumdo funga tanopa ma updates mazhinji. Mkadoma, wachinje nyo nongorona. Zichi zindo, most like page wombera nruku wanika, steric, but... Ngendine personal page rangu randinaro nongo follower akanzi Abishai analyst malama but kazhinji tofaisa kadoma zvida kuzama kusimudzirana rekadoma tese but right now ndosangana ne Saint TV I wonder fara we used to see them by YouTube everywhere but varuta basa rakanaka tinotenda aiwa kukadoma ndokumba hanzi the fact is kukadoma ndokupi ndokumba ndosaka isusu tikati gare kwedu kwatogara uku still tinongozoramba tichidi tichidzoka kukadoma nekuti ndokumba so nde tichida kuti muzivisawo pane umwe wechidiki anditi wechidiki ariku vari kuita zvakasiyana siyana vamwe vari kutoita zvemadrugs se problem emadrugs muno mukadoma yakadi yakakura yakanyanyisa. The drip in the advisor, Mungava, because Vajinjo, I show Naga, in your social shares of wheat. So, the advisor, Mungava, Semuna, no square watch, one out is this repeating Kaumka Doma. Mungamuto could be which dika Katiri. Which dikin got area, Ripopa Gautanganan is my drugs, like a good shiva life, you don't know my drugs. Tidikunye kura na madrugs ya akaipa. Akaipa. Nukunga mkadoma ya chiri za madrugs ya ya. Ende akuwanza wanaka wani. When it comes, vashinji vashinji, especially vashidiki ve 20, 21. But vashinji wato tangira pa 19 years. Yeah. And that age ya mkadoma ya parara. Tumwana laiva mwafa. Ndao madrugs ya. Anu uraya madrugs ya. Wesi ya wanu chanzi buka. Yes. Anu uraya. Vamuachu waru mjeri waka sungwa izi. Saka madrugs ya. Ngachive nyu live nchona mwakarembedza vabrugwa vakadi badzi zvine mbairo let's focus nezvakakosha mupenyu ma youth mukadoma please ngatizamene pano I think no advice ndinga ma youth mukadoma so also ndinoona muno wanzo cover ma events anoitika muno mukadoma especially murimuka pakangoitika chinenge chatsviridza murimuka tinokuona imato wa live. Ndapi ma challenges amunosangana nawo especially kubva uko community semuno ari watoto na se public figure ku community amunoshanda nayo yamuno publishira nyaya dzayo. Alright, sine ma challenges three challenges atinosangana nayo mu community kadoma. First challenge iri tingati as kadoma ndizo vamwe vedu vari based ku UK but inini so far ndiri based muno mukadoma akanyanya kubata muno mukadoma but when it comes to data financially, we have to check from our pockets. Saka wana wazimuzisisi zvezviya. And then because waiters mwezi kuti nosangana nevamwe kuti vanokushoropodza just kungobudisa kuti ndawana nhinga chita zvema drugs ukaita live on that event iyoyo. Vamwe vanotsamwa nazvo kuti muri zviburitsire. But so far ndozvandingati ndozvamatambudziko atiri kusangana nawo. Ndekuipapo. Alright. Aiwa tinoda kutendai zvakare vaudzei. Kuti ma social media handles and you could not follow a sekuru sei ndoda kuti muzivo kuti ndeyekupi kukadoma ndokumba kwedu so our mahombo yedu so toda futi kuti muwa follow munge muri munoziva nyaya dzinechitika kupi mu areas vazivise zvakare vese vari kunze vese vakakurira mukadoma vada kuziva kuti zvii zviri kuitika munzvimbo yandakakurira ende zvii zviri kuitika munzvimbo yandakabva just go and join the group kadoma ndizvo and then go again pa YouTube there is kadoma ndizvo chane yatinayo ipapo the same thing nepa Instagram there is kadoma ndizvo you just follow those ma pages and my handles yayo. Aiwa tinotenda aiwa thanks very much maita basa thanks nekutonawo thank you so much thanks for visiting kadoma. All right so from Uncle Saint na mkoma Bishop Reeves not chichi much love.